Salibona ibizo lami ukuthi DJ Spark Zimbabwe so nami ukupromise mu Zimbabwe ukuthi nasi ngiyanona wamanyero Guspy Warrior but vele yabantu bamanje ukuthi nishike guys kakaipa ndikona tino mukuru vakagara mu office kuti office ndashandiseka kuti achiri mangome yakati pana zvinhu zvaiitika so obviously talking about nyaya dzaichitika like sema songs vanowanda kuburiswa na Koma Guspy tine zvinhu zvakawanda zvinoda kudiscussa but obviously hatingaiti ignore everything zvandiri kuona panapa mudara Zimbabwe handingaignore zvizvo zvandiri kuona panapa kuti ndisina kuzviona so I think changokurokoredza mudara muchirongwa then wobvaritsananguro zvatiri kuona panapa chizvi kumboitika muri semudara aiwa ndofara DJ kwamabva kuri bo aiwa abo mudara kufara ndofa amuna kujera kusangana neni kwakadai nai andina tambojera kumashow mangoma but ukona kuti environment even smart akarowa something new aiwa ndezvokubasa hakuna kubasa kwedu kuno kunonzi Stone River saka isusu tinongoita zvemafunerals tinobatsirawo kuviga vanhu kana hama dzedu dzashaika paipai isusu pedu patinofarira ndepekuti kuti vafirwa vaive zvaitiro nyore mukuchema muyani saka it's a funeral service company inonzi Stone River tiri kupindawo saka tokuda kuti motigamuchiro mukupinda kwatiri kuita aiwa hai nokuti obviously unjobless no man kazazvozvaze marasta yawanzoita sezvo aipotse wai kumudara itazvinzwa zvine Stone River funeral service ende tukaza zvakarongeka even guys kana maona kubva kwanda kupinda kwandaita everything panapa zvakaronga ende hope vanhu vakasupporta ndara plus tiri kuti vanhu ngavauye vabatsirikane because ingori pondo 50 alright ndo subscription yes pondo 50 wakwanisa kutoita funeral service yako policy yako yatonaka wakwanisa kutori gozo nice zvidito $2 to vanhu vanodya lunch $3 but kuti pamwedzi $2.50 nongotokuta se vanhu zangu vanhu vanya kufambira yezeru but still for now yaenda fambira nyine ndiye kuda kuti tauza pana mangoma manyiwa ada kubuda bakuti zvamangoma manyiwa ada kubuda pana akabva kubuda it's Gold Mafia so obviously I don't want to kuti inspiration behind the name Gold Mafia uyezve atengeri papi pa that Gold Mafia isusu re mafia 90 dangora tichi mafia exactly so when we heard about Gold Mafia so-called Gold Mafia documentary good brand zangu brain dzanga ringa kuti you know gold is special. Exactly. It's a special stone. So your life, Marco, do you have someone you can call gold? Exactly. Une munhu waunotemba zvekusvika pakumti gold. Alright. Waiziya. Uvari kwere vanhu vakamira nenguva yanga yakaoma zvokuti ungavati gold because gold is precious. It's a precious stone. So inini vhuya ndakabva nayo ndeyekuti ndine hama dzangu dzimwe dzandandisina kucelebrata nadzo kana kutsanangurira kuti mana zvinhu zvedu zviya zvataishingirira kuita zvakazoita se zvakazoita iroro ndo Gold Mafia rangu saka even my first lines angu epasonga anoti hapana asina Gold Mafia ivavo vaunotemba ndivo vako mafia so ndodingindira reGold Mafia ndokwayakabva. It had nothing to do with the documentary but documentary ndo rakandipa idea okay so there's something called Gold Mafia munhu anototemba yo kuti nyangwe ngafa ani Gold Mafia rangu kuti anosara chimira pangu ngendiripo saka ndo pakabva zita reEP vanzi Gold Mafia ati congratulations mafia rangu renso kuti ndimi mafia rangu rakamira neni ndimi Gold Mafia rangu anini muri gold waiziya Kuna bani Zimbabwe wali ndukia toona kuti creativity ilipa but ndara right itanzuka ati paine masong aripo ende ari kuperforma very well even just streets and everything because tinoma the art yacho moya mamukutaura imene uyatso make sense exactly ende wanakuirisha zvakanaka but tinzwa kuti pana mamwe works ada kubuda and obviously muri Zimbabwe inenge kamira zvinhu zvayo nda kunzwa kuti maworks achinja kaita sei album single collection chinja zvakazadide yazvo zvitapura pa stage yaye kuti tinoti tine zvinyowani zvikubuda
tine zvinyowani zvikubuda bozi tango vanhu vanongobuditsa bozi takaona kuti chipo zvatakachipiwa naMwari ichi tikada kusevhera toda kusevherana bozi kana tava tichangodzokera kuna Mwari tingadzokere nacho kune kuhangere nemarasha tofanira kushandisa chipo ichi saka yazvinezvi ndakabva kuririsa song yaamai ndo latest yandakaririsa andakabva kuririsa paMother's Day chimuimbira vana amai nenyaya kuimbira amai vangu soko makabatsira makandichengetawo zvakaoma ndo rimwe Gold Mafia rangu so now ezvinezvi we are moving forward tine masongs akawanda ndine song inonzi shungu song inonzi shungu iyi ndeichingotara kuti ndine shungu dzekukwanisa kutaura zvandinoda ndine shungu yekuda kuiva zvandinoda kuva ndine shungu yekuda kutaura zvandinoda kuti kutaura but dzimwe nguva macircumstances anonditadzisa dzimwe nguva outcome inonditadzisa saka ino kuti vakawanda vamwe vari mumarelationships chaivo mamarriage ane shungu dzekuti anzwikwe but haanzwikwe saka iyo inotaura naye futi kuti dzimwe nguva anongoda kungonzwikwa kuti but muri kuwanza sauti but kuti utaure kuti muri kuwanza sauti isina kuita nyaya yahombeka waona saka dzinoramba dzinozoita shungu kuti dai mambondinzwawo kuti muri kuwanza sauti so ndo imwe song yangu iri kubuda plus unokoziya kamusstreet tichizobva tapafute music yemusstreet saka tikatoro shungu for social toba tapinda mustreet tombonyanganya kuti zvemunoziva kuti zvimwe hazvidimbo zvinozivagangomiksika chokengoti uchifara kana wapadhene futi kana wakambodhipisa unombodhipa uchidaro tototi zvikwana patosangana nemasituation acho tofanira kuzoti zviriko zvinenge zviriko plus kutaura kwezviimba kwatinozviita kakuni kana kuti kuzvitaura kwatinozviita ndekwekuti musi wanopinda musituation uzoti hauswega kune mumwe munhu atori muchifuti ari musituation iyoyo saka izvozvo zvega zvinotongo kucomfort amara inini madera anoita Zimbabwe mwana wakandikoendera wakandita muZimbabwe in Zimbabwe tine information yese inodiwa mukurarama muupenyu we have talent zvekuti isu takakutarisai muri maziso edu ekuti takaona tinoma munoticomforta even palife yenu saka vanotombozva kuti zvatosangana nazvo muchizviimba zvinoratidza kuti anomaya pachenu but mudara ovhasika pane nyaya dziye dzichiitika mumastreets atingadzisiye okay shuta pane nyaya dzichiitika mumastreets indimanofollowa page yanyu zvekudaro followa zvinochiitika especially so rangu kumazim celeb ndenge rakavhurika pane vachinzi zivu reality pane nyaya takapapost because inini nyange makomenti akasvika 1000 aka 6000 ini ndandoverenga one by one yazvinozivitika pane post yamakaposta about name ceiling and maposta name ceiling but pane macomments takasvika takuona akucomment